kutsamira mumaoko ake aJesu. Chinyi ndinochade kutizira kutsamira mumaoko ake ngerunyararo tenzi wapedyo kutsamira mumaoko ake kutsamira kutsamira mumaoko ake aJesu. Kutsamira kutsamira mumaoko ake aJesu. Chinyi ndinochade kutizira kutsamira mumaoko ake ngerunyararo tenzi wapedyo kutsamira mumaoko ake kutsamira kutsamira mumaoko ake aJesu. Kutsamira mumaoko ake aJesu. Kutsamira kutsamira mumaoko ake aJesu. Kutsamira mumaoko ake aJesu. Kazai vana vaMwari, toda kutenda Mwari nomwe mukana watipa kuti tiuye kuzonzwa zvimwe izvo zvaJesu uyo anoponesa. Muzuva ranhasi toda kuti tibate nyaya kubva mubhuku raLuke chapter 15. Luke chapter 15. Musoro wenyaya panyaya iyoyo tichati mukomana wekusara pamba. Mukomana wekusara pamba. Mwari atiitire zvakanaka, ngati namatei. Baba vedu vari kudenga, toda kutenda nemukana wamatipa, chitiitiraiwo kuti tigonzwa zvakavanzika zveshoko renyu, tigorarama zvamunoda. Ndokunamata kwedu nekutenda muzita raJesu. Amen. Luke chapter 15, tichaverenga verse 1, verse 2, tobva tajamba kuenda kuverse 28. Verse 1 inotiyo: zvino vateresi vose navatadzi vakaswedera kwaari kuzomunzwa. VaFarisi navanyori vose vakagunun'una vachiti, uyu munhu unogamuchira vatadzi achidya navo. Tojamba toenda paverse 28 inotiyo: asi iye mukomana wekusara pamba uya wakatsamwa akaramba kupinda. Zvino baba vake vakabuda vakakumbira zvikuru kwaari, asi iye wakapindura akati kuna baba vake, tarirai, ndakakubatirai makore awa mazhinji ndisingatongodariki murayiro wenyu, asi hamuna kutongondipa mbudzana kuti ndifare neshamwari dzangu. Verse 30, asi mwanakomana wenyu uyu wakaparadza pfuma yenyu nezvifeve. Wakati achisvika mamubayira mhuru yakakodzwa. Mwari aise chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Luke chapter 15, zvinoitika bhaibheri riso clear kuti mapublicans nevatadzi vanoenda kuna Jesu. Pavanosvika kuna Jesu, panoita timu revaFarisi rinotarisa chiitiko ichi, robva ragunun'una
robva rati ko munhu uyu anotambira sei vatadzi. Tiri ipapo rega tingotaura tichiti itsika yaJesu yekutendera vatadzi kuswedera kwaari. Apa anovatendera vaFarisi yobva vagunun'una. Pavanogunun'una, Bhaibheri rinotiro pavhesi 3, Jesu anobva ati chirega ndivaudze nyaya inogona kuvabatsira pakunetseka nekushungurudzika nechiitiko chevatadzi vauya kwandiri. Bhaibheri rinoti Jesu anotanga kutaura mifananidzo kana kuti maparables. Chandoziva ini ndechekuti mifananidzo inoshandisirwa vanhu vanononoka kubata. So Jesu, in other words, ari kuti kuvaFarisi, imini timu ndokuzivai kuti munononoka kubata, chiregai ndikushandisirei mifananidzo kana kuti an earthly story inokubatsirai kunzwisisa chirahwe ichi. Anobva atanga yekutanga anoenda navo obva avabuditsira mufananidzo we-lost sheep. Pa-lost sheep, I just imagine Jesu achitaura navo achivaudza kuti paiva nomwe aiva nemakwai 100, 1 ndokubva rarasika. This sheep is lost. Ndona timu remaFarisi richigutsirira richiti for sure Jesu unorevesa I am a publicans and these sinners they are lost. Jesu anobva ona kuti timu harina kunzwisisa rarasika, obva ati rega ndende naro pamufananidzo wechipiri kana kuti parabhu yechipiri. Anobva aenda navo onotaura zvelost coin. Obva avabuditsira kuti lost coin riri kurasika mumba. Pariri kurasika mumba, riri kurasika mumba chaimo ndo mariri kurasika. Riri kurasika mumba memuridzi ndo muri kurasika lost coin. Achienda navo anobva atira kuvabuditsira kuti this lost coin rakarasika, but challenge yei coin harizivi kuti rakarasika, ende rakarasika riri mumba. Let me talk to someone. It's very possible for a coin to be lost in the church of God. It's very possible kuti munhu waMwari arasika ari muchechi, but challenge yei the coin does not know that it is lost. It's very possible kuti munhu waMwari anenge akatorasika, akarasika asari muchechi. Let me talk to someone. Kamuitiro kenyu aka kamufunga kuti muri muchechi asi makarasika, kamufariro kamunoita kusenja vanhu so. Don't you think kuti you are in the church yet lost? Kamuapiro kanoita zita renyu kuma-church board. Don't you think that you are in the church but lost? Apa so pane nyaya Jesu anobva avabudisira nyaya ye-lost coin, obva vaudza kuti rakarasika asi riri kurasika riri mumba. So it's very possible for you to be lost uri muchechi yaMwari. But nyaya inondinakidza inyaya anozoenda pekupedzisira obva avapa mufananidzo wechitatu. Mufananidzo ndambotaura paya ndikati unoshandisirwa vanhu vanononoka kubata. Saka Jesu zvaari kushandisa mufananidzo mitatu ari kutobuditsa pachena kuudza maFarisi kuti timimimika, in terms of upstairs there you are not that smart zvekuti matadza kubata nemufananidzo wekutanga, ndikaenda nenyu pamufananidzo wechipiri, izvezvi handei tose pamufananidzo wechitatu. Ndokubva avaudza mufananidzo wechitatu. Anovaudza kuti paiva nemukomana anoenda kuna baba vake. Baba vanga vanakomana vairi, wechipiri muduku wacho ndiye anoenda kuti baba chindipaiwo zvangu. Obva vamupa. Pavanomupa Bhaibheri rinobva rati anobva aenda nazvo. The Bible is quick to mention kuti ikoko akasvika ndokubva azvipambadza palostness yake, anotsvaka solution yaiva very close, yanga iri yekuenda kunofidha nguruve. Paanosvika achifidha nguruve, vanhu vanongofunga kuti akarasika kunguruve. It was a solution yaaipa kuproblem yake. Asvika anobva apiwa basa, aemployiwa. Bhaibheri rinoti aishuva kudya chikafu chenguruve ichi asi aishaya aimupa. Let me talk to someone. Sometimes kana ukabva pamberi paMwari
chero wakatsvaga solution yakaita sei, your solution won't work. Bhaibheri rinobva rataura robva rati mukomana uyu anoti agara Anoita come back to his senses. paanoita come back to his senses, bhaibheri rinotiro anobva afunga kuti rega ndidzokere kumba kwababa. Nemhaka yekuti kwababa varanda chaivo vane chikafu chokudya, vanodya kudarika kamudyiro kandiri kuita. By the way, anga asitorina chekudya, but rega tiende. Paanoenda bhaibheri rinoti achisvika baba vanomhanya vonomugashira. Vachimugashira anotaura nhoroondo yake chipoem changa aronga. But the Bible inobuditsa kuti after arova chipoem, the father ignores the poem. Why? Nemhaka yekuti mukomana aifunga kuti aizogona kufunga kuti nadedemura poem yafadza mudhara akanditambira. Let me talk to someone. Our God is able kutigashira nezvatiri. It does not need anything. It does not need any expression from us. He is able to take us just as we are. So anomutora mukomana just as he was. Vamutora, bhaibheri rinoti baba vanoudza varanda kuti timu manyai munotora gamendi rakanaka, vobva vamupfekedza ukanzi vanobva vamuisa ring. Bhaibheri haritauri kuti mukomana paakasvika akagezeswa. Bhaibheri haritauri zvichireva kuti mukomana akati achisvika asina kugeza, baba vakamushongedza zvekuti paakazopinda mumba yemutambo vanhu vachimuona vakaona someone who was so smart. Let me talk to someone. Kana tikauya kuna Mwari hatina need yekuzvigezesa. Mwari anotigezesa, Mwari anotichenesa mpune pauzima, imputed righteousness. We have a God who makes us righteous. Hatizviiti vatsvene asi tinoitwa vatsvene naMwari mupune pauzima. Zvadaro bhaibheri rinobuditsa kuti mukomana anobva apinda mumutambo. Paanopinda mutambo unoitika vanhu vachifara vari muya. Bhaibheri rinobva rati mukomana aiva asara pamba ndiye anozouya. Paanouya mukomana uyu, bhaibheri rinoti anosvika oshamisika kuti chii chiri kuitika. Obva ashedza muranda kuti chii chiri kuitika. Obva audzwa kuti mukoma wako uya akambonge aenda adzoka. Saka baba vauraya mombe yeya yakakodzwa, ndo yavari mukati umu vachifara. Bhaibheri rinobva rati mukomana anga asara pamba anotsamwa. Bhaibheri verse 20, around verse 28 there rinoti mukomana anoramba kupinda mumba yemutambo. Ende chapter inotopera mukomana asina kupinda mumba yemutambo. Hatimuona achizopinda. Bhaibheri rinobva rati mukomana uyu anotoramba obva audza baba kuti ndandiri pano, hamuna kana chimwe chete chamakandiitira. Panondinakidza anoti asi uyu auya akapedza ufumi hwake nezvifeve. Question, akazviona sei kuti munun'una wake kana kuti mukoma wake akanga apedza ufumi nezvifeve iye ari pamba? Suggestion, zvoreva kuti aiva pamba asaipota achicheka kuti ari kuitei. Akaenda akabuda pamba, zvaakabuda pamba achazviona, achafa nenzara, achasangana nezvirwere, achazodai, haarioni denga. This is the guy who is at home. Paari kunge achiconsider mukoma wake, ari kuona someone ari kugadzirira kufa.
Let me talk to the church. How many times dzatati tiri muchechi tinocheka vabuda kunze tobva tati vasiyei vakadaro, hatina keya yeruponeso rwavo, toti vasiyei vakadaro, tosviyaro vazviwana, vachaperera, vachafira ikoko. Ani mukomana paanodzoka ari pamba anotsamwa. Atsamwa, Bhaibheri rinoti atsamwa kudaro, atsamwira baba, mukomana atouya ataura zvechifeve, achitaura kwaasina kuswera iye aiva pamba. Nokumwe kutaura zvoreva kuti mukomana uyu aiva pamba asi asiri pamba. Jesu, remember, ari kuadresa vanhu vari muchechi vari kuti vatadzi ava kuvazouya sei kwamuri. In other words, Jesu ari kuadresa vanhu vari kufunga kuti ivo zvavo naMwari zvakanaka. Jesu ovati, no, that's not the issue. Nyaya ndeyekuti ndinoda vose vakarasika kuti vadzoke. But pavanodzoka vari pamba vanotsamwa. How many times dzatatsamwira vanhu vaMwari vanotendeuka? Tisingadi kuti vanhu vaMwari vatendeuke. But baba ignores komana anosvika. Then panotinakidza manje. Ataura zvechifeve adini. Baba vanobva vamudza kuti my son was dead, now he is alive. Question. Kana kuti regai nditaure ndichiti, patinonzwa izwi rekuti dead kana kuti kufa, vhesi rinotanga kuya musoro mangu rinogona kunge richimhanya musoro mangu. Muparidzi 9:5 inoti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva. But the father is announcing his son kuti akanga akafa. Akafa hana chaanoziva. So question, aizonge achichengeta nguruve kuya, aizonge achiita zvaitwa zviya, aipambadza zvinhu ndiani? kana akafa asina chaanoziva. Zvika nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva. When we consider our state of the dead, sekubudiswa kwainoitwa muBhaibheri, tinoona pachena kuti vatinozonge tichiona vaya havasi vakafa asi mweya yaSatani, kana kuti those are evil spirits. Zvipoko zvese zvatinoona zviya, Bhaibheri rinobudisa pachena kuti is the devil at work, madhimoni aSatani. Then here the father is saying, my son was dead, now alive. Baba vari kuti mwana wangu uyu anga akafa hana chaanoziva, saka aiparadza zvinhu ndiani? Vanhu vavaiona achiparadza zvinhu ndiani? It's very clear kuti those were evil spirits. Zvaiva zvipoko, inova mweya yaSatani yaita zvayaita koso. Mabasa ose aitwa anga ari Satani anga ari pabasa. Let me talk to someone. Vanhu vachikuona vanoona ani, havasi kuona chipoko vachifunga kuti ndiwe here. Zvaunoita kamuparadziro kaunoita zvinhu ndiwe here kana kuti madhimoni? By the way, Bible is so clear kuti chipoko kana kuti vakafa vaya vanoudzwa vakafa vanozonge vakuonekwa iri mweya yetsvina iyoyo, Bible is so clear kuti inogona kutotaura. Don't you think kuti kuimba kwauri kuita muchechi vanhu votofunga kuti ndiwo uri kuimba, madhimoni aSatani ari kuimba? Zvaunoita uri kuzviita under the influence yani? This son, zvese zvaiita baba vanoti was dead. Satan was the one at work. Who is alive in muupenyu hwako? NdiMwari here kana kuti ndiSatani? Vanhu vari kuona iwewe here kana kuti madhimoni vari kuona vachifunga kuti ndiwe? Bhaibheri rinobva rati adzoka mukomana
But he was dead, now alive. He was lost, now found. Wapinda mumba mumutambo. Paunopinda mutambo, Bhaibheri riri kuti mukomana aiva pamba haana kupinda mumba, akaramba kupinda. Ndopada. Bhaibheri riri kuti mukomana akanga aenda ndiye akazouya akapinda, aiva pamba haana kupinda. Bhaibheri riri kuti kudini? Riri kuti unogona kuramba uri pamba, unogona kuramba uri muchechi, asi wotadza kuzopinda mumutambo. Akanga aenda akadzoka akapinda mumutambo. Be careful kudziisira vamwe zvituru. By the way, mombe yakabayiwa yakodzwa ndiani akanga aikodza? Mukomana akanga ari pamba, akakodzera mukomana akanga aenda mombe yekuti azodya iye akasaidya. Be careful kugadzirira vanhu pekuya kuzopindira pakanaka iwewe ukasazoponeswa. Uyo akagadzira akaita kuti ifute hasiri akazopinda, chapter inotopera ari kunze asina kupinda, aiva kunze achipinda. Chimwe chandakadzidza panyaya ndechekuti aiva pamba uyu, chakaita kuti aramba ari pamba, aitya kuti uyu ari kupedza mari nezvifevo, ndikaitawo the same ndichabata zvirwere. Aitya zvirwere, aitya kufa, aitya zvakawanda wanda. Ndo zvaaitya, zvekuti chakaita kuti arambe ari muchechi kutya izvi. Asi uyu akaita zvinvinda akabuda. Ari uko chaakarangarira is the love of the Father. The love of the Father ndo yakamudzosa kumba. Ngantaure nomwe. Obedience is not supposed to be obedience because of fear. It is supposed to be obedience because of the love of God. Tinofanira kuva vanhu vakatendeka nemhaka yerudo rwaMwari. Hatifaniri kuramba tiri muchechi nemhaka yekutotya zvipoko. Hatifaniri kuramba tiri muchechi nemhaka yekutotya kufirwa, totya zvirwere, totya icho nechocho. We are supposed to be in the house of God because of the love of God. Chakaita kuti mukomana azopinda, rudo rwababa rwaakarangarira ari kunze. Tine vanhu vazhinji vari muchechi, but they are not in the church because of the love of God. And such people who are in the church not because of the love of God, at the end vachawanikwa vasingapinde mumba. Mukomana aiva pamba haana kupinda mumba. Let me say this. It is very possible, very possible kuti vakazojoina church after iwewe ndo vachaponeswa, asi wewe uchirashwa. Bhaibheri rondibuditsira pachena kuti Abel anowanikwa pamagambo ekutenda. Iye aiva munun'una waKaini. Kaini akatanga kujoina church, asi Kaini haawanikwi pamagambo ekutenda. So be very careful kuti uchashayikwa pamagambo ekutenda vanhu vawakaunza iwe muchechi, vanhu vawakadzidzisa vachiponeswa iwe uchirashwa. So be very careful munhu waMwari. Inyaya iyi inoda Mwari atibatsire. Tikasabatsirwa naMwari tinorashwa. Chinhu chandofarira ndechekuti mukomana anonzi apinda mumba mutambo unoitika, vanofara vachifara. Then Bhaibheri rinondibuditsira zvakare kumusoroko kuti paloshipi ndo pada imwe point iripo, rega ndingoitora. Inotiyo shipi payakadzoka haina kudzoka ichingofamba, asi yakatorwa yakadzoka yapa mafudzi. Asi makwai 99 akanga ari pamba haana kuzombotorwa, haana kutorwa akaiswa kumafudzi, asi yakatorwa ikaenjoya mafudzi aKristu. Igwai rakanga rarasika ndo rakaenjoya mafudzi aKristu. Let me talk to someone. Mwari wedu ari kutsvaga gwai rakarasika.
rinogona kunge rakarasika rakatobuda muchechi rikaenda kunze, Mwari ari kuritsvaka. Une chokwadi chawakanzwa munhu waMwari, chokwadi chiya chichiri chokwadi nanhasi. Mwari ari bhizi kukutsvaka. Uripiko mwana wangu? Uripiko kana makwai angu akanzwa inzwi rangu achauya ozonamata neni? Pamwe pacho wakarasika uri mukereke, but pamwe pacho wakarasika uri mukereke sekuini hauzivi kuti wakarasika. Muridzi wako ari kukutsvaka. Uya uponeswe. The son when paanouya baba vanofara. Hapana munhu akamuparidzira. Vamwe vanhu vanofanira kungodzoka vasina kuparidzirwa. Iwewe munhu waMwari ka. Nyaya yako iyoyo hapana semo inodiwa paya. Hapana effort inofanira kuita kana crusade, kana revival yekuti vazokuinvite, kana gathering ipi. Iwewe imbonyatsogara pasi, unyatsofunga kuti zvauri kuita zviri kumeka sense here mukati meupenyu. Rega nditaure statement here. What keeps me as a Christian, or what keeps me as an Adventist, it is because zvimwe zvose zvomeka sense, but izvi zvomeka much more sense than others. So munhu waMwari kana uchinge wagara pasi, Mwari ari busy achida kangogara akangokumirira. Kana uchinge wadzoka anokutambira. Akutambira, you enjoy the benefits sina kuenjoywa navamwe. So takuda kusvika panguva yekunamata. Rega nditaure ndichiti hama yangu, Mwari ari kukutsvaka achiti ndiri kukuda, ndakatovinga iwe. Anotoda kuti vatadzi vose vauye kwaari. Kana vachinge vauya kwaari anovaponesa. Mwari wedu haana waanoti uyo aponeseki. Hapana. Munhu wese kuna Mwari anoponeseka. Achiri kukutsvaka munhu waMwari, hauna kure kwawaenda, hauna, Mwari ari kutsvaka. Umwe muimba anoimba obva ati ndafamba kure nomusha. Afamba kure nomusha, asi one step yaanongotena anenge atosvika pana Mwari. Mwari is so closer than we think. Kana tikaverenga Acts chapter 7 totipirisira pachena kuti ngavamutsvanzvadzire kunyange ari pedyo. Tikamutsvanzvadzira tinomuwana, iye obva atiponesa. Tinamate munhu waMwari unoti ndanga ndadzokera kumashure. Dakuti Mwari andibatsire. I have wandered far away from home, but now I'm coming back. I'm coming back home. Uko kune rudo rwaMwari. Regai ndikuudze vanhu vaMwari, God loves us. Zvinhu zvinganetsa, zvingarwadza, pamwe pacho zvinoita zvitinetse, it is because you don't have a close relationship naMwari. Hatina friendship yakanaka naMwari. Don't you think it's high time yekuti udzoke kuna Mwari? Kana uchinge wadzoka kuna Mwari, iye Mwari achadzoka kwauri. Kana uchinge wadzoka kuna Mwari, Mwari adzoka kwauri. At the end uchaponeswa. Regai ndikuudze vanhu vaMwari, zvose zvichapfuura. Kana uchinge wadzoka kuna Mwari, Bhaibheri ndibuditsira pachena kuti our God ane zvose. A story is told. Let me close with this story. A story is told. Panoita Mukomana anoenda onorora, anobvisa 10,000 yerora. Obvanzi achitora mukadzi obva ati no, wangu ndiri kutora nemuchato. Ati ndiri kutora nemuchato, zvikanzi sifai, zuva remuchato rinosvika. Rasvika, rinofamba, nguva yezvipo inosvika. Nguva yezvipo yasvika, baba vanoenda, baba vemusikana vanoenda, vonosiya chipo che10,000. Inova ndiyo yakanga yaendeswa nemukomana. Akagara achiteerera pachianaunswa, anoshamisika, but nemhaka yekuti pakazara vanhu haana zvaanogona kuita. Muchato uchinge wapera, baba vanokumbira kuti sani mozouya kumba. Nhasi muchibva pano muchinge madini, uyai kumba mozoenda kumba. Uyai kumba kwangu mozoenda kumba kwenyu to your new home. Vanodaro wapera, vanoenda, vachisvika kumba, vanogara, vanotandara, vatandara, vakutobuda zvikanzi pane marori ari panzai. Marori ari panzai. Pane timu ramuri kuona riri kusenga masofa, riri kusenga zvinhu, richipinza marori. Chingovabatsirai, zviri kuenda kumba kwenyu, to your new home, zvazvenyu. Sanuya akambonga ashambisika, pakanzi 10,000. Paanonzwa mashoko aya, anowedzera kushamisika kuti what is the meaning of this?
anobva atarisa baba zvikati ndambonyarara paya izvo zviona zvomoita. Anoramba baba wobva wapesista vanoinsista baba vainsista baba vanobva vatarisa Sani wobva vati Sani, when you took our daughter, pawatora mwanasikana wedu watora zvose zvataiva nazvo mumba, saka zvimwe zvose property yaunoona yava but just mafufu. The real bread ndiye mwanasikana wedu wawatora. Let me talk to someone. Denga parakapa Kristu rakapa zvose zvaraiva nazvo, saka zvimwe zvose zvatinozokumbira when heaven is considering ndizvo but mafufu. Heaven is more than willing kutipa zvatinoda. Kunyangwe ruponeso takapiwa tikarugashira, Mwari is able and ever prepared kutipa mamwe ose manidzi atinoda. Akuti namati nemi nanoti Mwari ndadzoka kuti ndiwe neukama nemi. Kana chinge ndadzoka kuva neukama nemi ndoziva kuti zvimwe zvose zvandinoda izvi muchandipa nemhaka yekuti munazvo. Our God owns everything. Mapisarema 24 verse 1, nyika ndeyaJehovha nekuzara kwayo. Shoko riya ishoko razvokwadi. Zviro chokwadi zvose ndezvaJehovha. Dauti namati anoti Mwari tadzoka, tambonge taenda asi tadzoka. Tibatsirewo kurarama tichita izvo munoda. Tinotenda Ishe nemhaka yekuti muri Mwari. Ngatiwanike chiwana nguva yekunamata. Ngatinamate. Baba wedu ari kudenga, tinotenda nemhaka yekuti muri Mwari wedu. Panguva dzinotatoona zviro kwazvo kuti kana chinge tadzoka munotigashira. Vari pamba vangafara, vari pamba vangatsama chinge tadzoka, pamwe pacho vakafara, asi hatinei navo. Chakakosha kuti pinde mumutambo. Mukomana akambonga aenda akapinda mumutambo, zvotibuditsira pachena kuti kunyange isu tanga tadzokera kumashure, kana tikadzoka tinopinda. Help us, oh God, kuti isusu tiri pamba tisaite semukomana aiva pamba. Akanga ari pamba asi pamutambo haana kupinda. Tibatsirewo Mwari kuti sangove vanhu vari muchechi at the end towanikwa tichirashwa. Help us, oh God, to be saved at the end. Tinotenda Changamire nerudo rwenyu rwekuti tinoramba tichirangarira kwatanga taenda uku taona hakuna chiro, asi kwamuri ndo kune rudo. Taakuya kwamuri kuzova obedient nekuda kwerudo rwenyu. Tibatsirewo tese sesangano tigokuteererai nekuva obedient nekuda kwerudo rwenyu. Totenda Changamire nemhaka yekuti tinoziva kuti kana chinge tataura nemi munotinzwa, munogara muchitinzwa, ipapa matotinzwa. Ivaiwo nesu tose tigowanikwa tichiponeswa. Uku ndo kunamata kwedu nekutenda muzita raJesu Kristu. Amen. God bless you. Tinotenda Mwari vakukomborere. Tanzwa kwenda kisiso Jesu aponesa hilo soko raura. Jesu aponesa siwisa nyitatese dumirio penyanza tenzira notituma. Jesu aponesa tumira nyipanyanza. Jesu aponesa uzanyi wanyangati. Jesu aponesa imani wachituwa kana vari panyanza pasiri chazoriza. Jesu aponesa imani munambudzo. Jesu aponesa nerupenyu nerufu. Jesu aponesa imani nekufawa moyo
chitara